Ndakakuudza wani butler kuti ndiko ndiri busy ndiri ku UK uko. Ndikakuudza wani nai butler pawaifona pese. Ndakakuudza wani butler iwo hauteereriwo. Hauteereri sei kwewe butler? Hati ndaitaura newe. Waendepi zvebutler? Ndikuti mumbo wamwana wangu achitaura butler guys imumo chaiko yabva yakata. Butler? Hello? Ko network yako iri kunetsa here? Ya, kubreka. Ko chichikuita network yako naye mwanangu? Amino banda kukunzwai. Wakuninzwa. Zviri kudiko ndipe zveletest ndipe nawo. Zviri kufamba sei? Zviri kufamba. Zviri kufamba chii zviri kufamba mazuva ano? Ndiri free taura ndiwe mani ndichori free izvozvi. Zviri kufamba butler. Zviri kufamba nyatso kunitsanangurira. Chii chiri kufamba? Mumba zviri kufaya. Kasa wakazoona zvinyuwani. Wakazoona zvinyuwani. Mati mutandiudza kazvinga munazombazo. Kwewo masaka mazuva apana sina kudza ungori kupinda nezipi. Wapinda nenedzuro dzavendudza zvakare. Dzipi dzedogi? Saka ari kuzvifara achiri kuzvifara rekati medhemba kuti ngatitsvagewo zvinyuwani. Radzawo inenge ndo favorite yavo. Inenge favorite yavo vari kunyanya kuti vari kuhukura. Butler vari kuhukura. Zvisingaiti. Zvisingaiti saka wawasika uri kugona basa zvebutler. Tozama. Kwewo uri kuhukura. Hausati wakuhukura? Kwawasi kuzvifarira? Kutofairwa nazvo. Ukutofairwa nazvo? Saka uri kuregerewo kuhukura? Aiwa mukadzi anga hukura oga zvee usiri kuhukura. Butler mukadzi ndiwo ungoshandisa iwo usingaita zvinhu zviri fair butler. Saka iyo zvino like pamunotanga baba kuti muite saka iye ndiye kutongoti ndoda iyo yedogi. Ndiye andotanga kutokumbira. Saka zviri kumufaira. Saka anoida. Saka muri kuita kangani pawiki? Pamwe apa munongova tei? Ko unoziva sei kana achida paunenge wakavata ipapo kana achida? Anokutaridza. Anokutaridza hai sei? Anokutaridza sei? Anodii? Anokubata. Wanokubata bata. Okay. Saka munochinjana kubatana batana kana kuti iwe ndiye mukadzi anongotanga every day. Tinochinjana. Aiwa pakanaka. Saka iko zvino wako wati wakabisa hembe here butler. Wakukurira dzese ka? Okay. Ko iye midden? Kechiwani. Anokukurirawo kechiwani? Aiwa saka zviri kufaya. Hamuchanyarana nditi. Wakazoita here kuenda kunomirira kutoiretira? Butler. Takataura ndikati mutsvana ngaita dhudhu enda nomumirira mutoiletira ndakakuti muperekedze. Wakati unonyara kuti dhudhu aripo handiti. Ndikati muperekedze next time. Alright. Unga usati wamuperekedza? Kwakamirirei? Butler. Uri kunonoka usadaro iwe butler nguva iri kufamba uchikuita zvinoita kokudla ukazodla. Akaramba kudliwa? Anzvinosemesa. Ani yakatanda anzvinosemesa. Kuti adliwa kati handidi ndinosemesewa? Kweiwa wanga usingazvidi? Ndaitoti
ko iye kana chida achisema ke kudliwa ko iwe unoda kudliwa ka ngangotla zvewe waisangomuza ngambozama zvongoda kungogarira iyo dhogi iyoyo hazvibude haiwa zvibudi ko pakona imbedha wakazomisa iya dzoda ndiyelasiye futi ke aidi brandudza ndoiziya wakazoita zvikadii zvakafamba sei zvakabuda zvakabuda bho saka uri kuramba uchiipa mani yaro tomboita panapa pakona kona pembedha utiudze kuti wakaita sei wakamisa pakona zvikadi nyatsokutsanangurira iwe unonga kundinyeberawo iwe butler nyatsokundiudza wakamisa pakona zvikadi wakamuita sei ye pakona pembedha kuti wakaita kakufaira chii chakaitika nyatsokunditsanangurira akanyatsokuti bhuu akati bhuu wakanga unatsoita sei akaburitsa mweya wapomba munhu butler okay saka wakadi wakamugadzika pakona okay ukabva wadi ndozvazvinofanira kuita here akautizira zvito zvadanakigozvo kwe wauna kusura iwe hauna here kusura ipapo iwe ungangoda kuti mukadzi asire ko iwe hauna here kusura ipapo inini ndori mutombondibatsirawo ipapo papi pacho paudabatsigwa vamwe tianzanzaniki hanzi unenge watotadza kuona kwanzi unenge watadza kuona mukadzi asura hanzi murume awanza saka kwai murume awanza kusura vakadzi ndovafa kusura nokuti hausuri kuti hausi munhu handi zvinenge zvichifaya here asi ndizvozvo hazvo ipapo vari raitiwo handiti takawirirana paya kuti saine kuti mukadzi anyatsokushandigwa anofa kuti bhuu uri kuti ari kuita ka kumurume wako hausiwo unongoshandigwa unongoshandira saka hauzofanirwa kuburitsa mweya aiwa ipapo uri right ipapo hakuna kuzomanidzira kauti ude nokuti mukadzi adai mukadzi ndiye anofanirwa kutaridza kuti saine kuti ndanyatsa kupombiwa mweya unofanirwa kubuda saka besides iyo dhogi imwe inofanira mudzimai wako ndeipi yanofarira anondifarira niki leseka kuti amene niki kana mambete niki yotiri niki hey dzorai volume mani ndipa phone Shakira dzorai volume ndipa phone ipi ndeipi yoyo network yatiza network tatize muwe butler wanga auya namara kari kuda kuhamasano manyuwani timubatsirewo tose pano ratidzo sekufona tiwe butler zvakoroma kwanyaya dzekusurira dzino aiwa tushi jojo wakamboraita masikiti here ini joji haisi skiti foneka yakunetsa munetwork haisi skiti ndizvo zvaanotove izvozvo haisitori skiti ndo zvaanotove ndozvaanotove muri kuseka kuti iwe uri kuseka joji kuti kwanzi skiti uyu mwana wepano padiaries rega ndinyatsokukudzai histori yake mina ndinyatsokukudzai network yakuita sei kuti zvayangoti calling asati ringi inzwa manje ndidhuve kwai hei kusura isaine kuti zvafaya yakadai ndoti ndiri kushaya yakunetsa network achafona back
kuna asingazivi Butler guys mutosora. Butler akauya pano asina mwana wepano padiaries. Butler mwana wangu wepano padiaries. Butler akauya ari chikomana pano padiaries pano. Auya ari chikomana pano akawana musikana wake wakanyenga achinda kunoita pisi weki yake kuchinoyuko. Anyenga musikana uyu anditika ndobva ati akaita nguva achingofambidzana nemusikana waya asina kana mbomukisa asina mbodini achinyara anditika akazondifonera Butler achiti anoti Mama Mary pane nyaya yakaitika sosonobva andiudze ngatsaka ukamirirei kumukisa zvauchasiyiwa naye uchaungaita gorudana nemunhu pasi kasina kana mubatawo kana zangu ndobva ndamunyengera ndikati ine unobata zamu iroro ubate magaro iwayo ukise munhu Butler ndoda kuti wauchindiudza. Butler ndobva anonyangira ndobva anobvuta magaro aya ndobva anobvuta zamu riya ndobva anobvuta kisi yaya anomuona ndobva auya kwamisikana ndobva asekenyeka Butler ndobva anifonera akati ndazviita zvazvamakataura zvazviya munhu anga achitadza kufarira ndikati ya that's a start. Saka ndaifunga kuti ndei kumasofa vanotaka kuti marriage before chi ndikati right next step next andika bata munhu pombe munhu zvikanzi ndisati ndaroora ndikati right tisisa munhu antiona tisisa munhu ndobva ndafonegwa naButler mbva ndataura nemukadzi wacho naButler usho ndobva ndati saka unoda munhu ndikati saka chinda zvaunogara kumba kwacho musikana angadoriwo yes ethi musikana angatoriwo ready kuenda kunodi pana padiaries angatoriwo ready kuenda kuda kudorogwawo antika ndobva vataurirana ndobva anomuvha in. Butler akafigwa nevabereki vake. Butler anogara imba yevabereki vake yakasigwa anonona saka anga achigara ukakaisa maroja ndobva ndati chindai munogara mose ndobva musikana abvumawo ndifungawo zvazvichinetsanetsa paupenyu achida kukuinda ndobva vaenda unogara vese vagara vese manje pakaita hondo vanhu vakaita vhiki vachigara vese ava guys muri kuona vasingavati vese. Butler achiita mumwe achipinda machira nehembe dzake mukadzi wachipinda mumachira nehembe dzake. Butler ndobva andifonera futi I think musi wakazofona uyu ndandaapa live ndakabva ndaiapa live naye unzi asi ari normal here kubvunza munhu aizvi very normal. Kune vanhu vari slow chete asi ari normal. Munhu anoziva kuti ndinotsvaka basa ndoshanda ndodai munhu anenge achitoziva kuti munhu ari normal right. Ndobva auya akati ndoda kukubvunza ini Mama Mary munhu akauya musi asati aita ndikati asati maita zvikanzi asati atomboita ndikati aitoti kuita zvandotaura ndichiita izvi kuita ndikati asati maita zvikanzi ngati ko makamirirei zvikanzi indinonyara ini ndopinda mumachira nehembe dzangu naye anopinda mumachira ndikati naibhatla saka upinda machira nehembe dzacho saka uda kuti zvigozodini uva kuti ukurire zvikanzi ndokurira sei ndonyara ndikati aiwa chindanodzima light alright utenge wadzima light utenge wakurira iwo wopinda une chijowo chibhokisa chemukati handiti akati ngatinopinda nechibhokisa mazekutanga chipinda nekabhokisa ke kumachira handika iyewo kana apinda zvikanzi koye ngati unomukurura iwewe handika ndobva dzateerera ndobva dzaenda dzikanopfeka chibhokisa dzikadzima light dzikapinda mukati ndobva dzakurira mukadzi anoona dzakurira mukadzi paya but game kuti ritambiwe harina kutambiwa ndobva afana futi handika tatiri palive futi ndakauya futi palive ndobva tauya futi palive akati saka takanga takavati takashama but handashe ndakaita ndotangira papi tikatanga manje nemadhiaries kumudzidzisa pano kuti unotanga kubata munhu uchidai tataatese nemadhiaries unotanga uchidai tikamudzidzisa kuti unobata mukadzi sei unodikwesa tatoona kuti atori neconsent chaiyo but akutoda but mukati mukadzi wake munhu atogara naika hanimona but chikuitika hapana vatogara vese chikuitika hapana tikati unobata munhu uchinanzva uchidai ndobva zaita zviviri ndikati uite murima imomo because mlight ainyara ndobva ataka kunanzva uye ndobva aita zvazvatakamudza zvezvapano nemadhiaries ndobva aita ndobva abudirira andofunga medhe wangu vagarawo vasiri musikana saka zvakabva zvangoita auto hanimona saka zvaita auto manje that was a start ndobva anzwa zhavi handika zvakushavirira abva adzoka futi akati hei ndakazoita mama zvinhu zviya munandi ari kudza mai vakeka zvinhu zviya munandi ndikati munandi zvikanzi munandi ndikati saka takuinda pastage number 2 yekuti takuchivhura malights tochiita kuti malights kuti ujarane nemumwe wako haye malights yakamutorera nguva kuti akwanise kuita zvinonyadzisira izvi malights ari on andimaona but eventually takaramba tichingopusha pano nemadhiaries kusvika azogona kuita lights riri on akati zviri kufaya akati manje ndongora manje kuita iyo one style tikati aiwa imba yatiri kuumba kai takuchifamba nemba manje kuti imba yaichimira takachitanga manje kumudzidzisa nokuti akatomboya achibvunza kuti ndinonyara kubudisa mweya mukadzi wangu aripo saka ndofunga handizivi kuti dzimbadzo dzakaita sei but aiti ivo toilet haisi mumba iri panze amunoti panze papi pachona saka aiti tikamubvunza pano saka unoita sei kauchida kuenda kunosura akati ndinotomuka usiku ndotoenda panze ndotonosura kutoilet kondodzoka tikati aiwa
ndosaka usojera mukadzi wako surira naimba tamunyengera nemadiaries tikati surira munhu iwe surira munhu svika ndotanga sei ndikati inhasi da unotamba nemukadzi wako chikudo uchitamba ubva wasvika kana chimusoro chaiwo ubva wanosumukira uchijambira kuti bum uchimujambira ndobva tamukucha nemadiaries panapo ndobva ainda ndobva anotamba chikudo vandamba chikudo ndobva aenda pane mukadzi ndobva svika akabvasimuka akati brr akaita paya kwanzi iye ndokutidza kwakaita akadzofadzaka nefeedback tatapa live futi akati kwanzi mukadzi wangu akaseka akati iwe mani achiseka handiona ndikatirapo chimuitira kusvika yazosurawo ndobva aramba achimboita kusvika mukadzi azojoinawo chigemu chacho nanga akuti akada kusura unosurirawo murume vajairana manje hembe vabvisa light vakuti ari on ndopakati komome masera ndopatakachimudzisa kuti right takuenda pane imwe level manje uchabatisa munhu wakadai so chimudzidzisa iwomira kumashure iyi ndo inonzi dogi ndoye ari kutaura kuti mukadzi wake anoifarira iyi akatora mukombe kwanzi anoida zvisingaiti saka isi takamuudza tikati kuti unyatsokutyanzi akabvunza mubvunzo kuti ndinyatsoona kuti ndagona asa ndinofanwa kuona sei isikabva tati kuti unyatsokuona kuti mukadzi wake agona kubasa paunopomba mukadzi wako paipai unofanwa kunzwa achiti bhu andika achiburitsa mweya zati wagona basa handiona plus munhu ngaahukure nokuti idog style saka ndozvamba achiti kwanzi mukadzi wangu akuhukura mazuva ano anoida zvisingaiti iyoyi handimaona anoida zvisingaiti naiye wakati unoifarira tikati alright saka mukadzi takafamba naye kusvika mukadzi aita nhumbu guys muchitoti kwahe mwana wakwana munhu akati kune muzukuru wedu aripo kwahararoko handimaona mubva atoita nhumbu mukadzi uya bva atozvarawo mwana wake vanotora nechimwana chavo iko zvino handimaona asi it's a process tichirimo muprocess tichiri kuindirira mberi saka pose anofona achibvunza zvanenge achida kuti saka pandodai akamboti ndoda kumboita akambofona achiti ndoda kuita maivepo padiaries mimi achiti andoda kuita madhai maraundi akwana ndodini tikati ndinodika mazondo taitomudza pa tikati ndinotsvaga mazondo ubike mazondo ako udle nechizi udii handimaona akati zvashanda takamboita kuti ndanotenga inonzi chii yamaitaurai makamuudza yaya makati inonzi chii yamakamuudza yaya makati inonzi chii yamaita anotenga iya vamwe vakazoramba kati aiwa inogona kuzomukuvadza ngaasaenda kunotenga iyoyo hanimaona saka akazinge ungoshandisa manatural products vhuka inongidikwa menu vhuka ungoshandisa manatural atimaona saka ndo pastage yatiri izvozvi ndobva tazomudzisa iye pakona pembhidha taa tichimuudza kuti unoenda pakona udai saka ndo yanetwork yatiza tisati apedza kutsanangurira kuti zvozvo zvakafamba sei handimaona but zvisinei knowing butler achafonazve achizoda kutsanangurira kuti congo dust takanga tati inonzvaga congo dust amwe akati aiwa congo dust kana hazviiti kuti angatenga iyoyo saka takazodisaka ndo zviripo muroro wedu ari kuhukura hake ari paharare apa kwanzi zviri kufaya ari kungoti hu aripo saka at least so far tinotofara kuti tine muzukuru wedu aripo tatombomutengera hembe muzukuru wedu tinoona kuti zvinofamba sei anomaona saka toda tichimuudza kuti panyaya dzokuti mukadzi haafangi kuzoramba achibudisa mweya mukadzi apona achimutsvagirwa ndorani kumbare uko achimwa zvindorani achidii anomaona saka nandangokudedzerai kuti muwe butler anga auya kuzofunza anonge achifunza mazano kuna mai vake zvino network yacho yekuharare ndo inombomutserera akangobata zvinetwork uyu zvake zvimari zvakakatenga data rake anobva afonera momuzi wake achibvunza zvake anozombondipedza pakuti kwemimama nadhedhi kuoda kuziva imimama imbondipindirawo nadhedhi saka ndoti isazitaura nezvangu tikutaura nezvako ini ndinoda kuziva yandiona ndoda kuziva mazano saka uda kubvunza zvangu sei ngatitaure nezvako animona saka ndo pastage patasvika butler anotori mwana wedu zvokutodaro pano tinotofamba naye kune vanhu paupenyu tiri vanhu vakasikwa zvakasiyana tine vanhu vekuti kune vanhu mafast thinkers anditika anoita zvinhu automatically ipapo koita vamwe vekuti vanenge vari kumasure vachinonoka. That does not mean kuti they are less of human beings, they are also human beings. Vanongoda kushowiwa love zvatichikuita nawe tichitoseka naye kudai ndozvavanenge vachitoda zviri kutoita imba yakatomira so andika anotoziva kuti makuseni ndotomuka ndichienda kunoita mapizi job angu ndichiya nemari ndichipa mukadzi wangu zvinhu zvandakamudzidzisa ndichipa mukadzi wangu achidai achiita zvaanoita mukadzi tikamuti waugari andika mukadzi akatembinga wana basa achishanda kuguruve uko kwakamboenda katinoshanda akashanda asi contract yacho ino yakazopera saka mukadzi wakadzoka andimoona saka zvichitoenda zvakadaro so life iri kutofaya andimoona iri kutofaya life mumwe wedu saka zvonandangu ndingokudza yangu ndandisina nyaya ndandangu yanditi uyai muteerere bad yes mainunu muteerere butler. Thank you ne 50 stars mainunu, thank you for 50 stars kuti mumboteerera butler guys. Iye gani mbukudza nyaya yaitika nasi
kumastand kugroup redu remastand kukwanetsa. Guys, tichitanga kuita zvinhu zvemastands panapa kwakanzi scam. Mbozviziva mina ndibvunza nemastands vauye mugroup vauye kuri kufacebook titaure nyaya iyi pavanhu pajekere. Handitongo zvangotangira pana pafacebook, tongozvidzosa pana pafacebook. Tichagona kukomera mugroup ravako. Kuzvo magroup ese avagwa achagona kukomenda. Magroup avagwa achagona kukomenda anyway. Because what is ndorani inonzi ndolwani kana nchindevere kana kuti ndorani. Ingori powder inongomiwa nevakadzi. Ingori powder inongomiwa ane mwana. Ingori kaivemeta mvenge nasinga niko. Aiwa mvenge njoni Friday. Mvenge toita ne Friday. Mvenge. Saka takatanga pana guys nyaya dzemastand ekudonbrook takatangira pano nyaya dzemastands guys tikuziva kuti kuna vanhu approach vachiti kune mastands vakauya pano tikati ngavauye palive pano vakauya vakaita malive tinawo takamwe macho takandochengeta kuri safe mumwe ariko kuYouTube takaisa ikoko kuti akadeleta pano kuYouTube ariko takachengeta vanhu vakauya panapa tikataura nyaya dzemastand vakazviti tikabvunza loya uya tikati still mauya henyu palive but we don't know you hatikuzivi. Antika tati kuda kuti tisvike paground zvakabvaitawo like kusangana nekuti ndanda kutodzoka kuAfrica kunoko ndobva ndati alright tichega ndidini ndichidiveta ndichinje tiketi rinde nekuHarare tinoona nyaya idzi because a lot of people showed interest plus vanhu vakawanda vanoda mastands mari dzavo vanadzo but mastand ayo ndemagame. Mastand anenge aripo guys but iwo puna zvakahuriwani anothrowa big door. Unozongona uchinzi kwai vanhu vachitakatenga mastand apo shati vakatenga mastand apo sei akafamba sikati munhu wese awane pekugara zvakanaka chose. Ndopandakauchinja paya tiketi ndikati nekuHarare paya taenda kuHarare kwako tinofamba the rest ndaive ndinemi tichienda kuya tikaenda kumaoffices ecity council tikanotaura neuya tichirekodha zviripo palive takatokumbira permission tokumbirawo kuti muve pakamera tikabvapo tikaudzwa zvatoda kuziva kuti chokwadi here iri kushanda here necity council pay scheme vakati confirm kuti aiwa tinoshanda tise zvechokwadi so and tikabuda imomo tikabva tikaenda kunoona mastands achona tikatoonawo vamwe vakuitawo mapay scheme ai3 akushanda nekanzuro vamwe vakatotovhura rodhi yavo vakutotanga kuti vakatopa vanhu mastands avo vakatodii isusu topushawo kuti vanhu vapiwe manhamba nekukurumidza kuti munhu nemunhu apiwe stand yake nekurumidza ada kuvaka vake zvinhu zvandikutongopusha izvozvo zvoti itai kuti zviite fast nokuti vamwe vachiri vana Doubting Thomas. So chakaipa ndechekuti handitika takaita live vanhu tikatoti bvunzai mubvunzo vanhu vaibvunza mubvunzo vese vakapinda kugroup magroup emastands uko vachitanda mastands vanhu they asked questions musuya palast live yaya ini ndichibvunza mubvunzo ndichiverenga bvunzo ndichibvunza vanhu vese varipo hanzi ndazozviona ndaida kuti ndinyore kuti uyai uku ndaona kuti ndakonewa nomusa kuti ndicomment handimaona right. Saka handizivo vazouyawo nhasi vasikana kune watanga kupinda zvakaipa ndega nditange nekudai so zvakaipa uyu munhu ariita zvinhu zvika munhu wedu zvandatoshamsika. I was so shocked and surprised. We don't do that. Vanhu vakapinda vachida kutenga mastands handitika avo iwe wawana stand kumwe sochara kwawaita the next thing boom wakupindira munhu wese ari mugroup member muinbox uchitaura kuti hanzi musanzwi kuende zvefeki zvemudyirwa mari because you but to me you said you got another stand somewhere wakaorganizirwa stand nasomeone else elsewhere. Handika vamwe vakati taenda mumwe ati ndakaenda kusiti kanzo ndinobvunza zvikanzi hatina mastands isusu guys takaita live hamuna kutoona tiri kumaoffices nhasi ilive aipo hamuna kuona tiri mumaoffice mukati mimesiti kanzo ukaenda ndiri 1 kudai ndikaenda kusiti kanzo ndinobvunza kuti naindokumbirawo stand vanokudza kuti stand iripo taurai chokwadi. So mukamoenda imimo mukamoenda nobvunza kune mastands aripo pane mastands akutengeswa here pano vanokudza here kuti tina nokuti kana akadaro munhu wese anofanira kutenga stand zvanenge anayo vanokudza here kana kuti Zimbabwe yakangofanana neSA mastands aripo aya muchinzi hapana mangwana mozongoenda pakutovakwa moti takambonovhunza because zvine vane the way yavanoita naizvo zvavo musakamwa kuti naivo vekanziriwo vanhu vanotorovawo zvavanenge vachirovawo kuseri vachishanda nevanhu ivavo vanenge vashanda navo. Haumboendi kanobvunza kuti tikudawo stand konzi stand chokwadi tinoenda nobhadhara apo dei anga ari izi zvekudaro munhu wese aienda kunobhadhara zvekudaro. Saka isi ini ndakafamba ndakazvifambira paground handisiri ndoga chandakanyanya kufarira vanhu vakabva vataura kuti tsvagai maadmin enyu pakati penyu muvanhu
chuza nai mutipewo vamwe maadmin achange anogara marare munomu atinenge tichipa feedback nekufamba navo pese vachiona zviri kuitika. Takabva tati zvakanaka zvechose tobva tachuza ipapo patanga tiri papo bva tatochuza nokuti imi munogara marare munomu mune transport you are very mobile, pindai muti admin mutimiririrewo neumwe mukadzi anga ipika tichipindai bva tachuza vanhu vedu 3 madzimai makuru anga aripo tikachuza vanhu vedu 3 vavanhuve vari kushanda navo mugurupu. Handiti kuti every progress inenge yaitwa tenge tichiziva kuti zviri kufamba sei. Vanhu havatoitirei kwandoshanda nevanhu ivavo kwatiri, that was transparent enough. 2 zvokuti mabana baba vataivatora kudai makamera kubudisa pameso pake takadai face kamera kudai palive hakuna akambotsikinga da kuzama kuvhara kudai, vaitoenda pakamera ipapo kunotaura kuti zvakadai. Ende muchitovaona vanhu vaivaya makatarisa imi mega totsimba vachato rinovhara nekamera haridi kana kuonekwa kuitira kuti mangwana rikaonekwa ro imari dzevanhu guys, imari dzedu idzi tinokupisa tasangana newadla mari dzedu unopiswa nevanhu nematai. But vaibuda pakamera kwa to me even mukomana pakonfirma kuti mastenzi sinawo but tishana takabva tangoona plus pane mamakoza hangu andisingasatauri panapa andainzwa ipinda hanimona ndaitoona kuti zvinhu saka zvitori legit but zvine vanhu vekukadzi vacho vari mukati imomo vari imomo handimoona. So kana iwe uchinge wawana pako paunenge wawana pamwe pekunotenga, do not discourage other people. Andika musa discourage vamwe vanhu kuti hanzi uchipindira vanhu mainbox hanzi nezvekunyepa nezvechisotsi. Andika tirimowo imomo handifungi kuti whole lot munhu akambe ndingasumuka kuchinja ruti yangu kudai sendaona vana kutanga nekuenda kuZimbabwe kuita zvizuva ndiri muZimbabwe ndichitsvaga kuti tione kuti zvechokwadi here wozokwira uchidai uchifambira zvinhu zvokuti ini ndinomirira pachokwadi handivazivi ava vandoziva madhayarisi vanhu vangu ndosaka ndiripo. Ndosaka ndakati Kelly anofanira kuita yake stand. Ndakabva ndanobhadhara ndini ndakatanga kutobhadhara 1.5 ndini ndakatanga kutobhadhara 1.5 yangu registration yavo nekuzoti mari yavaida 700 handizo ndikunetswa ndisisina mari I think atavadi mlipiri saka don't put me chilies andimoona. So tukuzama kubatsirana kuti zviite kana vanhu vachikwanisa kuti wane pekugara. Vamwe makati scam mukatotinyora kuti mascam takanyarara zvedu ndaiva matotopusha kuti itai kufambisa izvi nekurumidza mupe vamwe tiwane manhamba vanhu vapiwe mastand number vanhu vatange kugadzira mastand avo vatange kuvaka tigozonava vakati mascam kuti vakuti kudii because those stands are there and it's true aripo mastands aripo ende vanhu vaya vanoshanda nevanhu vekanzuru nevanhu vemukati vekanzuru vanoshanda vese that's a fact. Iyoyo chero mukati kudii kudai I was there ndifamba navo zvaitaurika zvaitika zvindaizviona I was there mastands aya atoripo anomaona ende vanoshanda nevanhu vekanzuru neverimbe. Takatoona umwe akanzi hanzi mushamukadzi pay scheme yakatovakadzimba aminoda kuti hamuna kuzoita zapalife tatadzima life atakatoona takutobuda takudzokera muHarare tibvako ndichiti ko vakavakadzimba dzakanaka vakariswa mabhohol vakatonditi vakanoita dhiri here nevanhu vemabhohol vanoita zvemabhohol vaya kuti line rese because line rese rakarwa mabhohol rese nemazvini ndikati paita mbinga dzega idzi zvikanzi aiwa vakanoita deal nekambani ita mabhohol vano vakaisirwa mabhohol vese saka vanobhadhara mbichana vakati inonziwo mushamukadzi ipapo scheme iyoyo ndo yakadivhaidhana neDonbrook iri kutangai animona. Saka tangoti kana waonewo zvawaona usadiscourage vamwe ndo zvakatanga pamaCOS paya zvichiitika. MaCOS pa akabuda vanhu vakanzwa kuti muri kudligwa mari nezvekunyepa hakuna UKA hakuna nezvekunyepa matsotsi muri kuskamiwa vakatora marisks vatove ne2 years vachienda kuUK upenyu hwavo vakatochinja. Vazhinji vakanga vachiita zvekunyepa muri kudligwa hakuna zvinhu zvakadaro hakuna handimona pamakazotanga kuti makuda maCOS ranga rakutengeswa 10,000 15,000 haucharikwanisi but maCOS aya pakabuda aipiwa vanhu vakaingotsvagwa vanhu mahari akatanga kutombotengeswa 1.5 rands chaiyo. Kune vasikana vepadhairis vakatenga ne3.5 rands vari kuUK anomaona vanhu vachiramba kuti hakuna modligwamo toziziva kuti kune chisosi chakawanisa kuZimbabwe pane mascammers pane vanhu vari kubira vanhu mari zvisingaite kuZimbabwe we know about that anomaona but anenge zvasi zvese zviri kungobiwa mari zvakutinetsawo kubhilivha kuti ndechipi chiri honest sure because vanhu vakawanda vanonzi vakatirwa mari kuZimbabwe saka kuti timbobhilivha just like that zvine zvakutinetsa because kuti tungoti two-part ways nemari yako just like that zvinonetsa handimaona. Asi kana zvaonekwa kuti zvinhu zviri kufamba zvinhu zvakanaka zvinhu zvakadai regai vanoda kutenga mastand avo vatenge vaite. Kana zvazoita fraud tozodzoka kuti aiwa paita fraud kana zvabudirira todzoka kuti aiwa zvabudirira vanhu vaenda kunoona mastands avo sure taona mastands vanhu vakutogiredha vanhu vakutovaka zvongodzoka futi pano ndine 2-3 hangu vakatenga pasaidi papa pamwe vatanga kuti vavake
asi haisi scheme yei demo scheme vari kutoti vakavaka side irove animaona saka zvinenge zvakangodiwo zvakangonaka saka mweya wekudzikisirana pasi mazimbabwe nekupindira kubva wapindira vanhu mumainbox that is evil and low. That is because iye akawana munhu akamutengesera stand elsewhere abva auya nefire chaichaiya kuti ndipei mari yangu ndipei $20 yangu ndakabvisa deposit $20 iye takanegotiata kuti mani ndipei asi apa ari kupindura vanhu mumainbox handina kuda kunyatsa kungokudza kuseri but nangoti nditi that is very low of you. Iwo the progress auri kuita siya vamwe vaitewo progress kune vamwe vachipa mavalid reasons sekuta kwazvakaitwa kunzi kana une imwe stand muharare mudhuze you cannot have another one yekudonbrook wakwanisa kuiita ava vanga vachara mareasons anonzwika kuti havisi tine mamwe mastand padhuze ipapa saka hatizopindi obviously we don't qualify those reasons anonzwika kwete yekungoti iwo wana yako obva wapindura vamwe mainbox kuti muri kuhligwa mari zvokunyeba but wakambobhadhara $20 yako ikati tikatobva kuharare ko 4 days ago you were quiet nhasi wazwana munhu akukutengesera standing wakunopindira vanhu mainbox that is ndozvatiri mazimba ndosakubudira kwedu kuchinetsa hanzi akuita mari makutoni vedu veka malive aripo malive ese aripo inini musatiteerera zvandiri kutaura pano kune vasina kumbovhira vakaona malive chandinokuadvisai go back to the first life yekutanga yakaitwa papeji rinoeri tiri kuuk mamwe malive ekuna naharare akazoitwa kupeji raSIS MELLY diaries post ndizvo kumapost uko ariko ikokoko moenda ikoko munonyatsoteedza munonyatsa kunoona information yese vachitaura from their own mouth maloya acho achizvitaura nemuromo wavo nokuti ndikakupa inogona kurasika information moenda munonyatsoteerera moona mastand aripo antimaona mastands akatonzi ndeevanhu vanotambura malow paid workers ekuti installment pamwedzi inenge iri $100 asi kana une mari yekuti ukavhe pakuru unogona kukavha pakuru but ndeevanhu vana madhumbe vanoklina vanotsvaira vanovaka ndo vari kupiwa mastand aya because panotodiwawo mastatements ako kana something kana uri wemari yakawanda hautoqualify kupinda pastand kana uri wokutambira mazimari masvinu hauqualify nokuti ndeye malow paid workers handi muri kunzwa saka ndatipapo ndipagadzise kuti kumagurupu uku ndosaka magurupu acho achizovhara magurupu nokuti noizinenge kunongoya munhu 1-2 votanga kuataka votanga ukazonyatsotsvaga vari kutanga kutaura izvi vanotora nemamwe mastands avo elsewhere but vari kuvharira vamwe vasinawo chava nacho musavharire vanhu vasinawo chava nacho yes you can still go and join and hakuna kana waona kuti guys zviwewo mwoyo wako uri kudza kuti pane something chitsotsi chiri kuitika mwoyo wako uchikudza kuti pane chitsotsi please gara wabuda usajoine don't go and join zvindokuna zvinenge zvine chitsotsi izvi usapinde agutsikana regai agare imomo kana waona kuti zvine zvechitsotsi usagara watombopindamo pauchanoona malive kuona kuti zvechitsotsi izvi don't go there find the other ways dzekuti utsvage stand yako kana tsvaga mna nokutengesera kana amen but usapinde imomo gara wamuteerera live yese wakadzikama usamhanyise usajambe live izvo zvokuti unoplaya uchiskipa nyatsoiteerera wakarelaxa ipere wopinda pane imwe woita decision yako vanhu vodi voendirira mberi sevamwe zvanangoti nditaura ngoti kwambo ndatongoita zvokutofanirwa kunzi kugurupu kwoko kubvuta motoko andika ndofanira kuzoenda kuti kochii chiri kuitika totoona izvi vari kunetsana vanhu 4 mugurupu imomo komunetsana muri 4 mugurupu rose iri nevanhu vakada kudai zvaita sei hafamba apindira vanhu mainbox vapindirwa mainbox vanoenda vakunotaura kuti tiri kupindirwa mainbox nemunhu onai mameseji vakubudisa mameseji that is wrong atidaro zvakafanana nemukomana ndokona achitengesa malaini ake mukomana so ndakamutsiura kwarare uko apambobva mwe mai vangu vachiningirira vangu vachi no everyone mai vazimba munhu wese as long as utinokwanisa kungoprovide kungotadza kuti une mukora mari diki chete unotopinda ipapo unokora mari shoma ari mupabva unatisa maairtime avo mukomana asvika pamuzimba asvika pakutaura kuti maairtime maitengesa makadhi kwai makadhi aya muri kutenga waya hashandi kutsikirira mai vaya ndikati saka uda kuzama kuita sei uda kuzama kutsikirira mai ava kuti wokwire utitengegewo nekuti hashandi uri muroyi une utsinye ko wazvitirei akahunyara ngoti haye madha ndikati abva apa pana madha echinhu
mai avanga vachitengesa panapa handi munhu nekunanza kuaodha aza kuaodha nemari yaodha unoti kwai hazvishandi zvorega kushanda iwe ndiwo wakagadzira manetwork aya sana kuti akundipataura ipapo asi topinda sei mugroup mazit for people topinda sei group kune magroup ari kune link ina handikwanisi handisi admin saka handikwanisi kuedha mumagroup macho I am not the admin magroup antika so handizivi manje kuti zvavavhara group to vanhu vacho vanopinda sei mugroup dei ina handichinawo access kunyora mugroup nokuti vanhu vanga kunetsana nemukadzi uyu anga nevanhu mfete vanga vari vanhu tu vanga vanesana mugroup imomo saka inini kuti tichazvonyora zvinototora sei kuti tipe link amen vaona kuti zvakakodza zvavhare group ina handisisi tongoza kuti tiri mugroup sitakamira kuona vastende edu ndo watakamirira zvezvimwezvi ameno zvemagroup akavhara tiri mukati memagroup imomo mona so guys ndozvandangoda kundikudzei ndakwinda nanangoya kuti ndizoya nabutler guys ndakwinda hangu ndozodzoka mangwana guys please watch out for live yatichaya naye mangwana katisingapima payslip vakati kana usingapima payslip unodiko pane zvavakataura hazvinozoda kuti muvabvunze ivo kana mapinda ikoko but pakataura pane munhu akatozvitaura zvii akabvunza mubvunzo palive kuti kukana payslip but ukadzokera kulive yekupesira information unoiwana ukadzokera palive yekupesira information unoiwana ukadzokera palive yekupesira information iripo unoiwana information right saka mangwana guys pane live yatichaita mangwana tiri kune imwe nzvimbo so ndokuejai kuti muye mudongorere life ichi muone upenyu hwekuraramwa nevamwe kunzoko kuti upenyu hwakaita sei mumboona upenyu hwekuraramwa nevamwe kunzoko kuti upenyu hwakamira sei kunzoko paya patinoti makuseni uchimuka tenda Mwari kuti Mwari makanaka ronovira futi zuva uri right kuti iya Mwari makanaka ndikutendai saka guys murira boys toko zviri sei tokozi how are you toko saka tobatsana mangwana guys anditika tinenge tiri kunzvimbo yePretoria mangwana tinenge tiri kunzvimbo yePretoria mangwana saka vari kuPretoria tinogona kusangana nemi tinogona kudhumana nemi kana kusadhumana nemi amen asi guys please let's watch out mangwana tionewo malife tichindira mberi we are diaries you know what diaries does now tozombohakira tomorrow what time handizive kuti ndisvika nguva iyi but unozongoona malive edu atidelete maki unozongoona handingakwanisi kupai time chaichaiyo nditi nguva iyi handingakwanisi kupai time but munozongoona chete kuti tariko anoona tiri diaries toita zvichidiaries anditika takaenda kunotamba wedu masititi kumwewo kusapota vamwe vedu tichisapotavo ukaendawo panenge pane maviews 200 ndakaendawo ndikanojoinawo tikamusiya wapindawo mu800 handiti musi waita booster utabatsirawo kubooster kapeji rake tichinde takadaro ndotozati hatina goda hatina utsinye tinongosapota kawanika ko tichienda once iyoyo ine bloom tichinde takadaro zvichitongoenda zvakadaro time asandave naye maimiki but tomorrow link ndichata Messi handina access link now because group racho ravharwa ndichakumbira kuti vavhure ndichanokumbira kuti vavhure then tuchagira ipapo saka guys moswera zvakanaka tobatana zvakare kwaja praiser nemusaturday ndati madiaries angu kana pane vanoda kutengesa kana pane vane mabusiness avo vanoda kuita kana pane musi woyo vanoda kutengesa please ndibatewo mari kuuya zvishuwa vachitoregister kunotengesa ndo musi unenge une mazimbabwe ese moichorawo like Zimbo Expo andika yekuti you go there and showcase what you are selling kune varotengesa nzungu nyimo ndo mukana mudzokera musina kana chinhu muzozoti hatisikupai matipu wakatakura mabhaketi enzungu azere kumba kwakufamba 1 paruzhinji apa imajitotoda nzungu dzekukanga iso ukaenda kunomira pane vamwe apa ukana chitebhu chako chitaura nevamwe uchidini unotonyatsokuona kuti nzungu dzako dzinofamba nechitebhu chako nyimo vanhu voenda kumba vanotenga madora matemba maserevhita uyai murongedze kwainhasi masimudza ndodo pamasvika then boom and kv techingoda vafarewo ndokuti vafarewo vana techingovasumudzawo asi pavanodasika tovatsiura hatimboregi handimaona hatimboregi imari ifotable unozoya kusetotaura naye iko zvino munoendotaurana imi kana ukauya uri mudhayari ndinokupa price yemadhayari ukauya uri mudhayari ndichakupa inini price yechidhayari yekuti yakafotable newo you're going to make money antika unoitawo mari nokuti ini ndinoshanda nawo mapromoters ari kunza jaya ndirimo mukati megemu racho imomo ndiri mugemu iroro rekwajairi saka ukauya uri mudhayari ukangotaura ndiri mudhayari wenyu SIS MELLY ndiri kutengesa chii wotaura ndotokupa price yako andika kana aripo anoita majuice kuri kupisa
hamukona ziva ri kunoku kana ari pane slasher anoita maslasher majuices aya hakuna munhu weslasher andiri kuzviwa hakuna munhu weslasher abhadhara mari so far kana une slasher machine magetsi aripo you come and connect onda makuseni unyatsogadzira unyatsotonhora uisa maeyes unofa nemari pane wandakapa tip ndizongati haugoni kuita macandy floss akandogona ndikati hakuna munhu wemacandy floss muchaona kuti handi panenge pane vana muchaona kuti anofa nemari sei iwo mudhara unozotinyadzisa kana wakunoita macandy floss make the matofi app waya ita in bulk ndozvodiwa nevana ndozvikafu zvevana zvisina nebasa zvomusa mudumbu zvimashuga izvozvizvi ita zvakawanda because uchatoita pinda busy chaivo vana ndozvavanoda vana havadi sadza nebrai vanoda matofi app nemacandy floss nemaslasha nokuti kuri kupisa utenga maeyes ako chaiwo chaiwo akawanda uchidira kana paine ane ice cream machine mukana usho ndo pekuno unongomuka makusena umanya uenda panonzwa ikwapo uchinda kujobeki panonzwa ikwapo apa uchipinda mujobeki kudai padza nejobeki apa amusisina matiketi ari kutengesa pakombi tiketi hapana mwana netiketi matiketi atisa pakombi tiketi matiketi kupinda uchapinda vanhu vakawina chete ndivachapinda ipapa tikuziva mamwe vese matiketi vatenga kombi tiketi kushoprite kana kupick and pay animona ukangoenda ipapapa pandikutsvaka panzwa ikwapo zvandikukanga manaimi zita uchipinda mujobeki apa uchipinda mujobeki ukaenda kwete pacity deep uchibva kumahalisu kuchipinda mujobeki handi unopinda Krugerstop anicho ubuda mKrugerstop upinda pachi panogara pemakaradha panonzi bai uchienda kujobeki Sophia Town kuSophia Town wosvika paSophia Town paipai handitika ukasvika papolice station pane metro paipai yepolice station paipai uchipinda uchienda kujobeki rode jobeki aya paSophia Town pane metro paipai iwe ukatena right uchipinda kudai so uchingopinda kwangotedza karodhika kanopinda kudai so kanosvika pazvimaindustry parapa ndo pane ice cream machine so yingikiri panotengeswa maice cream aya munotenga mumashopu mumabhusha mupi ndo paanogadzikwa paya saka iwewe kana une table iko uri mujobeki inda ipo paya ndo ice cream same ice cream inotenga muna rutsu kupi inotenga yakachipa ndikukudzai because ndaihodha paya pandaita zvemumatuckshop uchikoro paya ndo pandaihodha ipo paya saka ini vakapedzera kutondivigira kuno kuRustenburg because ndaitenga dzakawanda ndoisa mudeep freezer animona mukaenda ipo vanenge vane chocolate vanenge vane vanilla vanenge vane bubblegum vanenge vane strawberry handika unotora makala saka vanotengesa kuti neserum yemaice cream yai wotenga makoni ako box remakoni rinenge ne365 mukati box remakoni saka ukati 365 by 10 tongoti ice cream akuti koni kuita 10 rand imari yaunenge waita iwe unosinambobhadhira mari yasvika ikoko saka unongotenga mabhoksi ako because kuri kubhena kuno kuri kupisa zvekupisa zvazviya saka ice cream juice izvozvo zvana candy floss chichizvi ndozvo zvinenge zvichidiwa even anoita table yemasweets chai kana ndikukupai tip ndingokuudza iwa nekujobeki handika kuti changam inodiwa I'm just trying to help you kana wakangwara uchazondudzoka panapa uchienda kuti ndakatotama ndakateerera paya ndikatopinda ndikatoita mari masweets ifamily show kune vana hauna mari yakawanda unonotenga masweets ari fani kune masweets ezvimota kune masweets ezvitanda kune masweets ezvidhori vana vanoda zvisina basa izvozvizvo handiwana iwe masweets anogona nomatenga kana ma3 rand iwe yotenga sweets iri ya6 rand kana 7 rand wonotenga hobo masweets akasiyana iwayo woya woisa zitebhura kuomawaridza kudai mwana anenge achikoda chinhu chirifanira chekuti switi rangu remota iroro ndo raanenge achida switi rangu remota kune mamwe maswits akareba kudai anenge akaita chiraundi kudai kumusoro kudai ane chitanda so rine rainbow wotenga maswits iwayo popcorn machine pane vapinda pane vane popcorn vapinda tikuzama kuti munhu wese amire ega kuti munhu wese aite mari tisasanganise vanhu vakutengesa zvinhu zvakafanana anomukona tikuzama saise vanhu vakutengesa zvinhu zvakafanana saka toda vanhu vanozama kuuya nezvinhu zviri different vanhu vese zanenyama kwagara kodliwa zanenyama mozviziva makore ose handika saka zanenyama varipo vakwana vakawanda unongosvika waenda kunotenga ndokwanongoti asi vese last year vakangopedza vanhu vakazoti kuvakuinda kumba kuma3 vakutsvaga sedza kudai zaranga rapera Roslyn Shuro uyu wedu wepano padiaries wakaita mari mubvunzei Rosi wakaita chihera wakaita mari vedu ndo pandakanga ndakamira pochiti vanhu yeye wakaita mari vanhu vakatenga zaka vachibika vakapesera zobika mbodza pote kupesera ndikati Rosi wabika mbodza rakuti dhabu zvekubika kumanya kwakuva kunovhara vaneti ivo vanga vaneta kwatengwa vanhu vakuda kuenda kumba kudadzira kuenda naro kumba manje animwana saka
ndo zvimwe zvokuti inokwanisa kuti achi can make a table for cupcakes and ndo zvatiri kutaura kaizviweini macupcake wotodekoreta zviri fani usa zvimasmiley face zvingori fani ndo zvodiwa nevana paunodekoreta papa uisa chimunhu chinoseka pamusoro pecupcake woisa zvimadonans energy kashuga kuvana woita zvimadonans woita zvimachii kana uchikwanisa woita zidishi rako namati chako 2 eplastic wotenga maenergy drink wokanda imomo maenergy drink wokweda chitende chako chitembo chinenge chine izvo zvimasweet treats izvi zviri sweet izvi zvimasweet treats ndozvaunenge uchingozadza ipapapa hanzi zvemafloss candy floss popcorn zvine mari you can even buy machine and hire them out as well. Yes, ini ndikutaura because ndakamboita zvinhu zvika guys ndita zvandoziva pandaizokuzai panchiti ndaimboenda kunobhenga mari nesuitcase handiti macoin esuitcase handi angari macoin eice cream here aya angari macoin eice cream taitoitengesa 5 rand time yacho hanzi zvataura javha very serious uyu akakomberedzwa anonamata achamisa mwari vanaye zvekutodaro vachafamba naye andimuona saka mabubbles for kids andiri kuona zvokuti zvichiti techingonyangadzwa nevana musi wacho zvimabubbles zvichienda mudenga zvazve vana ndo zvavanoda ukaita zvimatoi izvozvo nezvimafuti zvigani zvemvura zvazve woita zvimatoi zvemvura zvanenge uchisa mvura mukati mvura inesefiya vachidhurana zvichibuda mvura kudai ndo zvozvodiwa nevana izvozvozvo ndo zvodiwa nevana zvimatoi gani zvinototengwa manje senge zvimameshini gani zvematoi izvi zvinoti kirikiri zvichibudisa zvibhora zvichidhurawo nezvibhora vanozvida ndanoda izvozvo uye utengese munoita mari dzenyu saka saradhi yasvika ndomukana kwanzi ini ndikuda ngoto yemawomen's pampers nemawipes please help ini handisi zvemawipes mapamba akazara mujobheki zagaria rinenge rakadai mujobheki watoza zagaria saga chero rinenge rine mapambas ukaenda mujobheki asi haasi malebho mapamba iwaya asi ariko ndofunga ichomboita 150 each aminoti zvinauta mari mapambas iwaya madhaipa aya saka ukaenda mujobheki hambonetsi sometimes zvimwe nguva hamudi kutsvaga muda kutsvagirwa hamudi kutsvaga information zviripi zvirimo mujobheki mujobheki kwamunogara kwakuya guys vanoda maspice real premium spices antika inenge iripo musiwe uya nemari yako chete just bring in your money uzotenga kana uchida kustoka wanga uchigara uchida kustoka real premium spices chiuya musiwo nemari yako uzostoka real premium spices maspice anenge aripo spice ra muri kuriwa kari kunhuwirira rushanzwa na Shakira muri kuriwa rukunhuwirira spice anamona munotenga manikikiri maspice enyu musiwoyo woisa womutenga usa muchibhengi uzoenda nawo kumba unobika anamona saka game rekuti munenge uchichema uchingoti handina pekutangira guys pane zvinhu zvakachipa zvinhu zvakawanda zvokuti you can do pane zvakawanda zvokuti you can do mufunge isusu inini for 100 yaninyatsokudza I for 1 I don't do expensive handbag yema 10,000 ndoiwanepi 10,000 rimwe 10,000 imbondodzaiwo kotenga bhegi re 14,000 ini ndakadonyogwa 14,000 pamashapu ndoiwanepi saka zvanongoita nongonozvindira kuna small street kuya kwanohodhese vanozvitengera iyo kaifeki kana ndakachibata mari haimo here guys hamuna here mari haiwa ndipindureka hamuna here mari taurai hamuna mari muchibhegi ichi mari ndikaisa mwinowa here handi mutoona kuti mari itorimomo chikuru kuisa mari handiti kuisa mari kanofamba ndakabata mari yangu mari itori mune ndakatobata LV yangu yefeki iyoi asi ndakaibata asi mari itorimo irimo makadhi angu amwe here arimo makadhi arimo makadhi pana nombododona hanimona ini hangu for 1 ndikati ndinotenga bhegi 10,000 wakuti yezvo 10,000 ko ndikaranzi ko ndikaiwedzera ndikatenga chimwe chinhu chinobatika chemusoro ndinuzvo kuti nditi bhutsu ndoti ko ndikatenga kuzoti inangu chete ngoti hapo pabhutsu ndo panotenga malebhu pabhutsu ini ndiri munhu ane pashoni nebhutsu pabhutsu apa ndo pandozotenga malebhu chete pabhutsu apa handizotarisi price pabhutsu asi pamabhegi apa nechichi handichikuti chero zvinhu zvangu zvirimo chero zvirimo izvo ichi
zvirimo izvo munodara kuti kudai oh ichimwe chibhegi mudorine icho musora oh bhegi changu icho chandatopinda nacho ndakabata china kutomechera icho chakatomira ino chiko iguchi guys ichiko iguchi here kuti chii Dolce Gabbana. Chico, guys. Do Chico Dolce Gabbana. Ichi Gucci. Chico. Guys. Chico. Tell us no shikira, guys. It's no damn no shikira. Quite hard to Zandio. Asakato Wandaka, as Chico Takabata Chibeki. Zirimo Kachuka today, so Zirimo lipstick issue. Zvirimo lipstick nezvilipi eyes nezviperfume zvitorimo chikuru para chibhegi changu ndichire zvekuti kwai fake zvakwezvo drama rako rongoita oga asi chichi takatobata chibhegi changu kwai Gucci from Turkey chikuri lebo hameno kuti chiguchi here kana kuti chichi hameno asi zvinhu zvatotobata zvatovetuma malebo a chotopinda mukati totobata chibhegi changu ndotoida guys pressure dololo handina pressure hanimona zvokuti mbinga dzechikwira kuti kwai ndoteka zvodhura titozvionawo kumbinga zviya titozvionawo kumira kuti kazvaumbinga isi kuzvibhegi kuti ndatopedza 300 rand yangu kabhegi aka 3 wire ndatopedza 3 wire saka ndo chimwe chibusiness chaunokwanisa kuita inda unohodha zvibhegi izvi handika utengese uri kwauri koko hanzi chero neni bhusa iprefer wa ini bhusi ndinoda oji bhusi ndinoda kuwa ndakapfeka izvi ndechito kuti ndinosunga kanti bhusi ndakenda kutongopisa bhusi ndechito kuti ndoda mutupo andingozodi kupfeka bhusi chero kamutupo ka what's mutupo ukundozoshingirira hangu ndozokuvera moyo kudombasi moyo unenge uchigwadza ndozongoshingirira handimaona ndozongoshingirira asi moyo unenge uchikosa mabarisambari yose handimaona saka unogona kuenda unotenga chigaba bhegi our own brand tari zvino zvakatobuda saka iwewe kune avo vane mari wakasitoka kam 5000 kakupa side handika ukusha kutanga business rei it's something that you can do pinda mukati muna small street mune mashopu anotohodhiswa zvinhu izvi handiwana unonopinda imomo unoda handi chinenge chinzima 300 rand handi iwe utaura kuti ndikuda kustoka unopane ma 200 rand kana uchitenga more than 5 I think handika wotenga zvakawanda ukaenda kulocation kwaunogara kanotengesa the fact yekuti chi-imitation ngamizva chingoriso zvotengwa handimukunzwa zvinototengwa chaiko chaiko kwai ini fake handitori goni ndotenga natandeka ndinotenga label ndongoshandisa ndotenga mashoma malabel ore variko vanhu vakafanana natandeka vasingagoniwo mafeki havazvigonawo zvamafeki isi hedu kufeki uku ndo kuindustry kwedu kumafeki kokuku ndo kwedu kuindustry ndakamboti kungoti zvibhegi zvauzogoni kuchirasha inangu ndakati mazana handichatengi zvifeki izvi guys zvifeki handichatengi zvondoita ndochimbotenga chibhegi chakanaka chisina zita chakangonaka chisina zita zvondokuita asi kuti zvindakachitenga pressure izvi ndakazozvitenga kudhara paya saka chii chingorimo saka ndorasha ndongotochibata ndofamba nacho ndotongochibata zvekuti ndichazonachasara chikuti zvazvavezvo asi ndakazosvika pakuti handichatenge hangu chifeki ndochitenga hangu chingori chibhegi nje chisina hacho zita handimaona ndochondotenga kwanzi isisi meni ndinoda mahandbag but nditenge zvinodhura but handisi kusvipa pressure imastreet iwe unozati sometimes inenge isiri pressure yekuti ndapiwa pressure nemunhu but pressure yekuti chinhu chakapinda chikanzi chakati chikugona munhu like izvozvo tichanzi chapinda mufashion ka handika munhu sanongochitenga handika ungoti handakungochidawo handiona wakutongosva pakutonga hakira kuti handakuchidawo wotompisa usizvo zvakaita zvimafeki izvozvizvi mazuva zvakapinda makore aya munhu wese ukangoti zvibhegi tikangomanya unotenga handiona tasina mbopo hedu pressure nevanhu takangomanya unotenga kungochidawo handimaona asi takazongoona kuti zvibetseri pita kungotenga chisina chisiri but handingaurashi saka ndinombofamba nacho zvakachadambuka nechingochitakura zvakachapera nechingombofamba nacho hanzi ina I can afford but handipfeki zvimalebhu izvo ndinoona zviri zvechiparanzi I buy zvinhu zvakanaka in good shops in Canada ndo yangu zvisina masita moyo wavanja ndima moyo kawo ndima muwamba moyo kwai ndiri Canada ina handiti zvepressure zvemalebhu handika ndinotoita ndinoona sezvo zvechiparanzi
mama waona usoti zvichibalance zvemalebhu izvi imoona tongokiyai ini ndonasoti kuchikuru kufitwa ini guys amuzvioniwo nokuti ndogona kutenga futi lebhu racho rakasa kufita amuzvioniwo guys indonasekuti isusu onai guys ka ina undoda kuzenga tina ndimboiti zvokunyitikwa malebhu kubhutsu ndokanokuzodaidai mborasarasisawo zvimalebhu zvimabhegi zvima-original ndina zvikuda 2 3 zvandakatotengegwawo animona ndinatombotenga nemari yangu nendichiwa kugwadziwa animona ndakatotengegwawo zvibhegi 2 3 izvozvo zvandinazvo zvioriginal animona mazita acho maoriginal neno animona asi ndonati kufitiwa izvozvi guys ndakapfeka ifananisi inside guys vane muri kuona ifananisi inside ndakapfeka iyi ifananisi inside guys ndakatochena ifananisi ndakatofitwa hanimukona ndakatorova simple yangu and smart hanimona ndakatorova simple top iyi haisi 200 and something jini hameno siwo kuku 300 chakadaro ipapo zvandakatopfeka papa ndisingaverengi bhutsu handika less than 500 ndisingaverengi bhutsu less than 5 why ndakatochena ndakatofitwa so ndikanzopfeka ndotoona kuti zvakatofita ndotorova pasi ndotoenda saka ndozvipirei pressure yekuti hangu handina kwete kuzvipa pressure tesingato afford ndochokwa indi ndowakugwadziwa tesingato afford nechoti denda ndatenga chakadenda kugadzira paya pakati denda zo you see ndokunobva kwamanyira katoti denda ndachinjaya zviketeni izvi kanenda nditofunga zvimwe zvinhu. Don't buy fake, it won't last. Just buy simple label, cheap but original. Because Jana Gucci zvodura simple label. Ai papo right ako. Yobore asi chagara isasha dambuka chagara Brian ichagara ichi. Hachina 4 years ichagara ichi nemechi. Chagara. Ukagona ku blender. Zvimafaransa zvokunana small street uko. Ukagona ku blender zvinhu zvako zviri wewe zvinongobuda. Your business idea uyo monobata crescenzia unokudza kwa kune mna kutengesa ma original mabegi asari ma second hand iya to ma order uyo otengesa kuno kuma 700 ma 1000 rands andi mazvinza andinofunga kuziva kupfeka kwete ngoturika nacho sure uva kuza zvinoda body yako andi uva kuza zvinoda body yako senda zato chayari ni but vachauya vanhu vakutamba nezvikwereti ndaiso vanoda kunzi vari kubata zvinhu inini ndakanda pane chinhu chakazondidzidzisa kuve humble ndika UK UK ndo yandakatoona kuti aone zvinakana nebasa vanhu vari humble kunzoko vanhu vane mari dzavo but vanhu vari humble kunzoko very humble ndakabva ndachinja maonero nemata zvese zvokusora ta pressure kwa iniko inochera ndemabori inongozvira palife kundirabidzonani ndazvokuti kwatava kugadzira musoro kuti wozodai ndambona palaitozo kusvimika kudii nezveneva ku UK munhu anobuda nemabhijama guys kutodriver muteke akananga kushopping center kuti kusvikonopinda achitonotenga zvatonotenga achibuda no one looks at you hapana nokutarisa kuti wakapfekeka kana chokuita nezvi kana kuti chi uzvipa pressure wega hapana tendisoro inde ndofamba ndakapfeka ziboneti rangu riya musoro ndichiinda neziboneti rangu kana imbondicheuka hapana kana itombondicheuka hapana you need to know kuti chinofitana nebody yako chi murikuona holy creations chari ane body yakanaka chari pahembe dzake anopfeka hembe dzake dzaanotengesa ega anogona kudzimeshatsa ena anogona kufitwa anofitwa nehembe dzake zvotonesona kuti anofitwa andimaona saka kungoziva body yako kuti ione ngoni zibhodhi rako rakaita serangu kudai woda kunopfeka inonzi tube dress guys mabobu tube dress ayani chakabata kudai ione katumbuzenene azvibudi guys inoita kunge chihamti damti indine chidumbuzenene ka wobva wati mahips wobva wati magara chitumbu chine chakadai so kobva kwati hip rakadai kobva kwati magara akaenda maso azvichatobudi guys azvichatobudi kana uri munhu unoda kupfeka zvinhu zvakati flat kana uchifamba handi inangu zvinhu zvandopfeka senge zvandopfeka ndiri muyadhi muno muyadhi ndopfeka chero chandoda asi kana ndobuda ndopfeka zvakanaka handimaona unopfekawo dress chako chinoenderana newe kudai so munhu ane dumbu munhu mudhafa upfeke chinhu chakabata ani muri kunzwa chero ukapfeka riri jini chairoka usaita takini ione zidumbu wobva wati takini kudai chitumbu chobva chadai handimaona magara obva aenda kumasiroko pfeka top yakavhara yakaregedza kudai inovhara
Nokuti vakadzi vako vanonesekana nematumbu. Vakadzi vako vanonesekana nematumbu. Ani mazvona. Saka pfeka chitopu chinokana pfeka jini rako, isa topu inokana t-shirt inovhara pamusoro apa. No kuti bhodhi yako inoda chii. Ukangogona zvichiitika unenge watopedza. Angozvati ukangoziva chitengo kuti bhodhi yako inoda chii, ipapo unenge watopedza. Anzi varungu vaiti zvemalabel faith matiza, varungu vanopinda mupepu mucharity shop. Ndomanokazara achikuda machipinda muzimu mota rinosasa uya nemureke mucharity shop. Inonzi chiko UK Primark ndo vanenge vakazara muprimark, vanenge vakaita kuzara kudai vachitenga dzema 10 pounds idzodzo. Havana pressure. Havana pressure. Haina pressure. Anmukunzwa. Maslenda ndo anofitwa netumadresi twakadidi tukashama tuchi. Munhu ari slenda anopfeka chero zvaada zvinongomufita munhu ari slenda. But kana une muviri chete unototaridza indi kurangana madhezi anandiri slenda guys. Pana ndiri slenda 2019 paya. Pana ndiri 2019 maiona ndaipfeka zvandodai. Ndandisina chekuti ndinorestricted because ndino stomach, ndandine face stomach yangu. Ndandisina garo rekupenga, ndandisina hip rekupenga. Ndaingori kamutswi. Unoona? Ndaingoti chero ndikapfeka kashoti kaingofupira. Pakangotanga zimuviri iro rimuro kudhauna handa. Unototanga kutoona kuti okay, zvatichapfeki. Wega zvinongokutuma. Wega unototi hai zvachaiti zvachaiti body. Saka body yako. Friend varungu vangu vakazara muprimark miya. Every time unenge makazara kasisi chise kana tukwanza kutenga hembe dzekumacharity nekumaprimark like kuti ndokutotasa munhu kuti upenge. Anopenge. Vanhu vanenge vakamuprimark wobho, vanhu vakazadza. Amazvona. Kwaidubinda chemaripo vanopfeka udesigner but hakuna pressure shoe. Vanopfeka designer variko homwe dzavo dzinenge dzichitendera. Kupinda mune Sainsbury mama uchotenga hembe dzedzi yako uyu uchitenga zvaunoda uchitenga na Tesco unotenga mune zvinhu zvakanaka meya zvinhu zvanotoona tuma dresses zvakasara utona vanhu vakazara kumakaunda kuma uyu kuva chitotenga variko. But isusu manje kuda zvinhu no chitora tanditenge chinhu che 20 pounds anditenge chinhu che 20 pounds. Pakaipa. Mchete shop nowana hembe zvinhu anyowani chaidzo zvinhu dzake zvinhu chaidzo dzenge dzirimo zvinhu. Alright guys, ndakwenda ndapedza. Nombotandara nemantika tozotandara mangwana mukufamba malive ede kufamba totandara mangwana. Dumburo netsa skana dumburo tonetsa. Motongo jona game changu chasala sadza. Asi ndunyaso kuona guys change yekusala sadza ndokuiona kuti dumburo ti ndakambofambisa Lulu Edwards akamboti SIS MELLY vaita nhumbu payaona ndakagara kudai ndambotozviona ndo zvakaita picha iro rikachidumbo chakati kunguma kudai akati vaita nhumbu ndikati asiko zvino zvakabuda correct vemwana riri kunyatsopera ndakungoshingirira ende dumbo rosvapa kuzongochaira nditi sadza hapana. So guys ndakuenda tosangana mangwana ndika tosangana mangwana matumbu anoshungurudzwa nechikadzi vidiwe tainoshungurudzwa nawo but ende zvakaipira kana watanga ngofuta guys kudaika ukangotaka kungofuta unotanga kufuta bhodhisi kubva kutsoka inofuta kudai kutsoka dumbu kumeso indasina bodai kumeso guys muzive ndasina bodai kumeso utanga kutozvimba kutotanga kubuda zvimalavendos kumeso utoti naye mwari zviri kufamba se guys pakaipa saka ndokubata mangwana guys murirapo.